Nhasi ndarota ndichingonzi go and see Victor. Voice handina kurinzwa kuti nderani, kuti achitaura ndiani. Excuse, asi panga pachingonzi go and see chi Mukoma Victor. Anchazoti ndi Mukoma Victor vedzimba here, vekumota here, because voice chero handina kurinzwisisa kuhope. Saka kundongotiwo vanhu vepano tinamatire iwo mavoice anoti go and see Victor yaya kuitira kuti aite come true. Anyways, guys, how you doing? Hope you're doing great. My Bridget is doing great. See you all. Pane video ramabridge chero akangonyarara ndida nei wedu wendomuda. Video rino riri kuenda kuna MyJuju Cosmetics. You know, lately ndakagara hangu. I noticed with MyJuju Cosmetics, she's that woman ari kushandisa social media. Zvine musoro. Hawaoni madramas, she's always into business. If it's not into business, she's looking good, she's dressing good. She is the woman who she thinks she is. MyJuju Cosmetics, well done. Like, I look so up to you. I don't know if my English is okay, but muri mukadzi wekuti one day kana ndazoita ndazonovaka kustand kwangu, I wanna copy you. Muripo pa social media but not in dramas. Munontiratidza muri marriage but amutiratidzi rimwe side remarriage riya rekuda kuzonyanya kunzi munzi. Munotirenza zvinhu mabasks, which is very very good. So I think kana uri mukadzi ako ari into business, or kana ungoriwo mukadzi anoda peace and class, ende munofollowa MyJuju. Ndovafarira MyJuju zvekutodaro chaiko chaiko. Mai ndovafarira. She's into business, no dramatic, no competition with anyone. Like MyJuju, look it. Kumwe wacho kutozvimba maziso iBP yekuona MyJuju. Mabridge wakashata ndatenda hangu. Nekushata kwandakatoita ikoko kufamily kwenyu hakuna akanakirana neni. Chicha unoda utenda uchitadza utenda Mwari kuti vakupo mari neIphone 17 Pro Max. Comment yakadai obvious text ni iPhone 17 Pro Max. Wakashata ndatenda hangu. Chicha unotenda pakushata kwangu. Nekushata ikoko kufamily kwenyu hakutorina anomisidzana neni. Top soup, ndini soup yepadenga peplate. Baba. Nyangwe kuna mama angatogara atonyora tsamba wakamukuwadza. Pataiona taiti mapengesana izvo hapana. Muri maplay amanyama. Muri maplay amanyama. Inezing shumba shumba shumba. Any mind. Guys, this is me. Drupenga pa internet. Ngajamba maapetiti wangu. Inini ndine question 1 pa internet panapa. Masocialites ekuZimbabwe makuhwa. Mune makuhwa. Ende munoti basa rekuti kana mukanetsana mukangorwa maakubudisirana makuhwa makaita 2022. Munodiko kungofesana nezvinhu zvamanetsana nazvo izvozvo monetsana kana muchigadzisana mugadzirisana. Kokuzombotaura takamzombonyaya ninga akanyaya ningi. Da kumbokudzai secret vanhu vanenge vanyeiwa vai. Musazombofa makatora side 1 rinenge richiti ninga akati. Hakuna manonyaya ari 1. Vanhu vanenge vachitobetserana but chandakazongodzidza ini ndanda kutozviona. Ukavhurika so kumazimu socialites. Unonyeiwa ndo basa ravanogona remakuhwa. They don't know how to mind business. Saka imchiwaona vasiri pamabig table vazhinji vacho. Guhwa too much. Ende zvamunenge muchita zve vanhu vanenge vakakutarisai vanhu vane mabrands. Munhu batikira kune mamwe madrama kwete guhwa. Guhwa